Temba Mliswa panguva ino uyachireplya pane speech yaVP Kosano Chiwenga yamakaona iyo yelast week. VP Kosano Chiwenga taura achiti zvikanana panguva ino zvakungomukaona nemari panguva ino vachidonata vachiita zvakasiyana siyana izvo zviri kudivhaita the party. Panguva ino uyachireplya pamashoko atokana VP Kosano Chiwenga kuchalenja zvikananda kuti kana vane mari yakawanda ngavavhure mafactories. Don't subscribe or like on the bell icon. TV Napanapa Mdanyura Chiti. Mliswa says VP Chiwenga must also put money into manufacturing sector. Former MP Temba Mliswa says VP Chiwenga must himself work to facilitate the creation of factories he wants the Uganda to create. No mashoko anotokwa naTemba Mliswa ari kuchallenge VP Kosano Chiwenga chiti aiwa Chiwenga ngaisawo mari zvaita sekunge VP Kosano Chiwenga vakufira yekuti vazvitaurirei zvonyatsobuda pachina kuonekwa kunzi Temba Mliswa mashoko ake aanotaura mashoko anenge achiholda no water panguva ino. Vanhu vanopinda mucomment section vachikomenda vachiti what position is he currently holding at the moment besides being Saboko? I thought he was supposed champion the warfare of Masabuko. Vanopinda vachiti ari kutambisa mari ndiani idi naChiwenga ndekuwo abvunzwa achibvunza mashoko ari kutaurwa pana Mliswa. Vanopinda vachiti who is Mliswa naimi? Haana kurambwa nevanhu here? Akadyiwa kureva kuti vanhu havade mafungiro ake pakurana nyika, nokudaro haangatsiure vakasarudzwa nevanhu, iye akarambwa nevanhu. Zvazvinoita kana nyaya dzabva mumunhu chinotevera kuva nyanzvi yekutaura asingawani vateereri. Ndo mashoko anotaurwa nemumwe anokomenda pamashoko ava. Vanobida vachiti saka problem yaya kuti azvitaurirei here? Mashoko ari kuda panguva atakaona Temba Mliswa has been fired. Aiwa auya achiatakiwa nevanhu after auya achikonzeresa chaos achida kuuya panguva ino achiataka VP Kosano Chiwenga. Pina comment section medu nzwa mafungiro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like chinotonga bell icon.